pane nyaya yakambobuda ichitenderera chitemesa vanhu musoro pachinzi nahopu weching'ono nyaya iripo vanhu venhirikini vanonyanya kutedzera zvinotaura Chamisa ende ndo zvinoita kuti Chamisa aramba achivaudza mashoko iwaya enyaradzo chinji stuff. Vanhu vakawanda vakapopota zvisingaite ende vanhu vanga vakatsamwa neniwo ndakatotsamwa futi zvakatondibhowa kuti hopu weching'ono sei achitaura zvinhu zvakadai so kuna Chamisa shosho asi ndiri kuzoonawo nyaya panapa yakuzobuda manje yapapepa 2 yenyaya iyaya manje yakutengwa navanhu vaikune dzimwe nyika vachiti Zimbabweans aren't serious about their lives. They are waiting for a journalist to start the movement. Really, how can Zimbabweans live in such condition? This is not life. Yet the citizens are still on mute. Yatengwa naumwana kunzi imimi sei muchida kuti mutori wenhau kana kuti journalist atange kukutangira zvinhu atange bato kana kuti atange kunoningirana because nyaya yange iripo ndekuti uyu muchindo anobuda achicriticize ma opposition members variko anditi I criticize Chamisa chiti leadership Chamisa ndinzwisise chinchi vanhu ndobva kuti aiwa iwewe since munhu wese ane mukana wekuita something chivhura yako political party tikuteere toona zvotaura zvine musoro because vanhu vanga vemuZimbabwe zvavanoita ukataura something vanogona kutokanganwa zveprofession yako kuti uri iwe journalist uri chinchi vanotanga kutomboti pataurwa nyaya vakutochinjudza vakuta kuti take newewo zvokuti wavaudza nyaya basa rako ndirekuvaudza nyaya havasisinei nazvo ndo situation yetika paZimbabwe. Even kazhinji tinotombosangana nemaproblems iwayo kuti unototaura imwe nyaya vanobva vatanga kuti uri kunyeba vozoiona somewhere yakutenderera kwese yazara because of iwe unenge wabudisa nyaya in time latest vanongotanga kuti uri kunyeba wotoenda havachazodzoka vachita kuti aiwa zvechokwadi nyaya ndeichokwadi ndo zvavangori paZimbabwe because vanoda kunzwa zvavanoda kunzwa ivo kwete zvavanenge vachifanira kunge vachinzwa zviri paground. So ndo problem yakaitika. So panapa ndiri kuzoona futi muchinda wacho uyu anoitwa hopu weching'ono achiti I want to appeal to the opposition supporters to stop asking me to lead whoever I criticize the opposition leadership. The job of journalists is to report, analyze and reflect on the actions of politicians, not to abandon their role and lead when leaders fail. The notion that criticizing opposition leadership must automatically translate into a personal ambition to lead is reductive and dismissive. You vote for people who are in parliament and then you ask a journalist to do their work. What kind of stupidity is that? Each time when you insult me for criticizing opposition leaders and ask me to lead, if I am better than your leaders, this is what the world thinks of you. She refer to this post yakadzi maZimbabweans avasi serious vanoti why vachiti majournalist avatangire movement vachirarama upenyu hwakadai so unenge uchirwadza ndo nyaya yacho iri kuitika ndo nyaya yabva iri feko kumuona ndo payave iko zvinezvi amene muri Zimbabwe nyaya yemakada kuita so munionosi inova nyaya inosiririsa chokwadi takada kuzviongororesa because maZimbabweans vanopedzisira vakutenda on frustration pane vamwe kuti munhu anenge ngasiri yani mosho zvechokwadi angotaura chokwadi sebasa rake maitirwa rinofanira kunge richiitwa nditi but icho zvavasizozvitarisa vakungoti ayo iwo ndo the problem but pamwe pacho munhu anenge anyazorova nemo anyazotaura kuti but apa pakadai avachadi kuzvinzwa vakutotaura kuti aiwa pakadai wakutodijairira zvakafanana for example ma MP zvechokwadi veTCC vari muparliament aya ndo anonzi ma-place holders vakomana vakasara vachizvitora TCC ma-place holders tarisa zvinhu zvikuitika muZimbabwe iko zvinezvi vari quiet kutonyarara but ndozvinhu zvekuti vanofanira kunge vachienda kuti aiwa kakumutemo wacho uchashandei naimo because mutemo kuti udzozimemba mufanira kuzvirememba zvese vekuti constitution iye inototangira kwenotangira yobva yadai yozonopasiswa kupedzisira kuparliament but kuparliament ikoko ndo ma-lawmakers vakatonyarara imwe mutemo ichingoshandiswa zvese but they are quiet but ndopanozobudirika vanhu venews vakuti ayo but apa kakose parikuzodai zonzi aiwa iwo kanori better than ma-MP acho iwo wadi kuti waite role yema-MP acho. The Auditors General report yakabuda mese makaiona ma-problems akusangana nenyika ese muri kuiona corruption yese iri kuitwa muZimbabwe muri kuiona but munhu akazobuda akuti no ona zviri kuitika zvakadai ko why ma-MP because ndo vagaonekwa ne-right kana kuti mvumo nebasa ravo rekuita izvozvo kuti vachiita kuti why iwo usiri kuita iwo kana uchuti iwo vari kutadza but munenge muchioneswa pamupacho because vanongewo vasiri kutoziva kuti vari kuomesera vanhu because ndimo vanhu vakavhotera hamuna kuvhotera journalist but amene muri Zimbabwe munoona usinyaya